Hello guys, Vabereki muri right munofara here. Nhasi nyaya ndayo yakanangana nevabereki. Ndoda kutaura about legacy, nhaka. Tisati ndapinda munyaya zero ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click the notification bell kuitira padouya nezvinyowani musadarikirwa. Hanzi ngatigadzirei nhaka yevana vedu. Ngatigadzirei nhaka yevana vedu. Kuitira kuti kana nguva yakwana yekutorwa naMwari, vana vedu vanosara vari pakanaka. Ndoda kutaura pamusoro pevaimbi vari kugadzira nhaka dzevana vavo nevakatogadzira nhaka kuvana vavo. Munoona the late Oliver Mutukudzi vakagadzira nhaka kuvana vavo. Mukatarisa achiri mupenyu nemwana wake mukomana uyu akazotanga kushayika uyu, Semu Mutukudzi. Kwese kwaiita mashow Oliver Mutukudzi aenda nemwana wake. Vese vaiimba, airatidza mwana wake gwara rezvinhu zvaanoita kuti zvinodai zvinofamba so. Then nguva yaMwari ndobva yakwanawo hayo, ndobva Semu uyo atorwa nengoro. Ndobva kwaita musikana Semu akapinzwa futi muindustry nababa vake. Nguva ndobva yakwana kuna baba ndobva vashaya. Bati mwana izvezvi handiburi kuona ari kutodii, akaita kiriwo neindustry nelegacy yababa vake. Brand ari kurisimudzira. Tarisai futi kuna Simon Chimbetu, kuna Sulu, nevamwe vatori kumashure uko. But vari kudii, vakaratidzwa gwara nababa, gwara ravo ravaifamba. Vari kudii, vari kutoita zvaita baba. Toenda kuna Alec Macheso, ane vana vake 2 vakomana. Kumashows kwese anoenda navo, vanotoridza magita vana ivavavo. Isau naTatenda, umwe anoridza rhythm, umwe anoridza bass. Ari kuratidza vana vake gwara kuitira kuti kana azoenda vana vanosara hazvichavaremeri kuti vatange kuti start. Vanenge vagara vari muindustry. Because chinozonetsa ndechekuti kuti mwana mubereki wazofa, mwana ochizotanga kuda kuita zvaita mubereki panorema. Tarisai Peter Bell. Dai baba vake vakamutangirira achiri mudiki, zvasingamuremeri. Ike zvino kutoti abudise album kuri kumuremera nenyaya yekuti akazvitangira pamusoro. But dai akatangirwa achiri mudiki, zvasingamuremeri. Ndouya pana Japreza, ane mwana wake anonzi Mukudze Junior. Guys, mwana uyu achiri kamufana kadoko, but atokapinza muindustry. Because hanzi rovedzera mwana wako mune zvakanaka. Ukatangirira mwana wako, kurayira mwana wako uchida kuti aite zvaunoita iwewe, basa raunoita iwewe, mutangirire achiri mudoko. Because kuzokura kwake anokura atova mazviri. Atova nesong yake yakabuda suru hamakaiwa mese, hanzi rovai ngoma. Ende song ine message, indofara zvinhu zvine message. Togona hedu kutamba chivibhari, but song yayo ine message. Pane line rinonzi hanzi rovai ngoma dedi, ndiri ndega handigoni. Akataura sure. Because mwana wekuti azviite ari ega pasina dedi zvinorema. Ndopaipa ndakupa example yaPeter Moyo. Izvezvi zviri kurema kuti aite album. Akungoimba hake dzababa vake. Zvinhu zvakanaka hazvo, but unofanira kudikitawo maalbum ako, kuimbawo dzako. Zviri kumuremera because baba vake havasisipo. Havana kugara vamupinza muindustry machona vachiri vapenyu. Peter akazongozivikana baba vaenda, ndopaakazvitanga kuti start. Ndonga vanonyatso kuzviziva akatopinza
mamusician mazhinji akapinda bhizi vachimudzidzisa. Saka mukudze Juni ari kuti hanzi rovai ngoma dhedhi, ndiri ndega handizvigoni. Ari ega haazvikwanisi, ishuwa hazvikwanisiki. Ende kuzotopinda muindastry baba vaenda zvinorema. Saka mwana ngaatore advantage yababa vake vachiri vapenyu, apinde vachiri vapenyu, vachiimba vese. Hazvimuremeri, kozi mwana kuti azotanga kugadzira zita baba vaenda zvinorema. Ngatange kugadzira zita baba varipo. Saka ndiri kuti kune vabereki kune vese vanoita zvavanoita, vane mabasa avo avanoita, rovedzera mwana wako pabasa pane zvaunoita izvozvo, kuitira kana wazoenda mwana zvimuremera haasari achitambura, hazvisari zvichimunetsa. Ringa basa raunoita zvaunoita iwewe, hameno kuti chii chaunoita. Kozi kana wazoenda mwana wako zvinomuremera kuti apinde agadzire zita, zvinorema. Chitozviita uchiri mupenyu. Ngatigadzirei nhaka kuvana vedu. Kana tazoenda hazviremi. Rovai ngoma dhedhi, ndiri ndega handigoni. Ataura shuwo, hazvigoneki uri one. Ende mukaona kune vatambi vebhora vana Messi vana Cristiano, zvana zvachona mumba mune ingori bhora chete. Vanotamba bhora, vanoziva kuti zvandinoita inini handigari ndirambi ndiripo, nguva yangu ichakwana. Mwana anosara achiindira mberi. Ukatangidzira kurovedzera mwana wako achiri mudoko, hazvizomunetsi kuperu. Ndochandakauya nacho guys, kuti vabereki ngatirovedzerei vana vedu, ngatigadzirei nhaka dzevana vedu, kuitira kuti kana tazoenda vana vedu vanosara pakanaka. Thank you guys, thank you vabereki nekunzwisisa, thank you nesupport yenyu vabereki. Ndangoti tingoonesanawo. Kuti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click the notification bell kuitira patouya nezvinyuwani musadarikirwa. Thank you.